yogati. Yogati? Kaisa matama nevanhu. Saka matama uri mwana mudiki. Yogati nepoloni yekuti ndopota ndichidya kana ndoenda kana mnagari. Ndongorokora ndimwa mvura. Oh. Makawana zvakaitika kumba sekuru. Sabhuku. Akadii sabhuku? Kai vakabatwa nadzikamutanda vane nyoka. Oh. Kanyoka yacho yanga yakaiswa kwanoona yanga yakaiswa ina ndinaindako zvenusu wacho ndakangowana vanhu kanyoka yacho yanga yakaiswa makeup kai yakaiswa kai yanga ine ma-earring kwai yaisekerera kai yanga yakaita slay queen kai yanga yakaiswa nemanails nyoka yachona kwai yesabhuku kai yakaonekwa kwai zinyoka rakareba kudai kai rakaonekwa mumba mavo mubedroom nadzikamutanda vanoroya vaya ndakavavona hangu maitiro avo kubva kare kuti vanoroya. Iwe Senzeni ka nyaya idzi unodzitora kupi? Zvaingotaurwa navanhu vose muraini izvo. Iwe unenge uri pai zvichitaurwa? Vanhu vana vachingotaura tichingozviwa. Vachifamba vachishambadza kana kuti ndiwo unotoendako? Mugadheni eta patoenda kumushandira kuirrigation. Zvino iwe Senzeni ka nyaya dzako ndakakuudza kuti nyaya dzemakuhwa dzichaita kuti tiburane. Iwe unondogona kutora bhutsu dzangu ndinotengesa. Unoita basa rekungoita makuhwa nevarume nevakadzi vakuru nenyaya dzevanhu vakuru. Wakaona nyoka ichitaura? Iwe wakaiona? Wati wamboona nyoka iwewe ichitaura? Uti slay queen, slay queen, slay queen, slay queen. Nyoka inoita slay queen. Unoziva hopu nenheti? Nyoka chupeti. Chiburuka, handichatokutengerei zvandachida. Buruka. Tenziro munhu. Ndakutodzokera handichakutengeri mayogati wanga uchida handichadi. Unoita basa remakuhwa.